Right. Good morning. Good morning. How are you? Ask my garbos one. Okay. Excuse me. I'm here through the invitation of the headmaster, Mr. Mapingire, and I'm so grateful for that. Maybe most of you know me, but I'm not here to sing. Or I'm not. Okay. Neither am I here to speak about music, but in fact, I'm just here to give you a brief, just a small motivation in terms of life. So I'm going to ask one or two very silly questions, but very important questions. And more than 2 pairs the boots. The boots, and more than 2 pairs the boots. And that's are silly, but are important. My questions are okay. Nyara, it's important to root out and it's silly, but it's very important to then to talk about maybe on a TV, radio, and a satellite TV. Okay. So it's very important to talk about. And I'm going to then pane akamboti maybe life make akambonzi dzingo chikoro nzi ibva pachikoro washaya school fees. Uchikoro chese? Okay. Why ndiri kubvunza zvakadaro andisika? Ndikubvunza kunge zvisina basa andika. But chandoda ngotaura nempara apa chekuti life is not about izvo zvanditaura zvese hazvina basa andika. Life is not about where you're coming from. Andika. Kumba kwa unogona kune TV andika. Unogona kune 2 pairs the boots one 6 andika. But hazvinei life andika zvozvo zvanditotaura andika. Life is not about where you're coming from, but life is about where you are going andika. Saka where you are going also andika. It's really important, but it's not very important because where you are going futika. Tell ndatotaura andika. And that way because it's very important. That's really important ndakato ndichita zvimwe zvinhu andika. Where you are going hakuna basa strike boza zvitosvika anditi. But where you are going is determined about where you are now. Andisika. So how to take a nas at the present moment. Andikona. Saka it's either kuti iwe uri kuterera here zvakutaurwa nemateacher apa andikona. Uri kuterera here zvauri kuudzwa kumba andisika. Uri kuita zvauri kuita kana uri form 2 zvauri kunzita uri form 2 uri kuita here. Andisika. Because ukasaita zvauri kuita nhasi andisika. Kwauri kufunga kuti uri kuenda kwachona chi? Aumbosvika andikona. And then ndinombona like zvino so ndomboti ndiri muno mandika. Andi zupo ririko zupo rakuita 50 cents andi. Andi setu za zupo rakuita 50 cents andika. Asi ndotomboona chi pamwe achitokatira kuenda kutendo so netsoka andi. Kuna 50 cents you asay one andika. But ndosatira kutaura kuti chika. Urikuona munhu iye arotokata kadai so. I tell you uchazonaka even after 5 years. Ati listening aritodzidza iri very important in life. Kuti life is it's a struggle. Life is not a bag of roses. Ezvino zvinhu zvese muri kuitirwa andika. But I tell you 5 years from now zvandotaura izvino zvingona make sense kuna wakawanda. Komunhu iye azara zvizvozvo. But ndiri kutaura 5 years from now andika. Zvaurifanga uchiita iye zvino kwasuri kuzviita it will make a difference andika. Saka ndoda kutaura in terms of my parting shot anditi. Ndine 2 zvinhu zvandoda kutaura. First ndoda kutaura kanya kanorelate nezvandotaura kuti life is not where you are coming from and a few days ndiri muKWEKWE ndiri mutown muKWEKWE pakasvika 2 boys dzakastika andika akadhakwa akastika cheche ndobva wasvika mwachona wari 2 vakati umuziye here uyo
Umziero. Mwajina kabata. Ane basa. Cause the one how to ziere. Die jabrezi no. Jabrezi ya unopenga yo jabrezi kana hizo. Cause die jabrezi no. Die jabrezi ka straight from Karaga kwanza unopenga. Zviyazo zvinoitwa nopfana unobva paHarare. Andikuona. Saka mu life chemchemo it's not about where you're coming from. Kwa uri kuno kwanditika. Ibaba vaso patutotaura soka. Vamwe vachatopesera vari ku UK papa. Zvatotaura so. Yes now. Vamwe vachapesera vari ku South Africa vachita zvizvombe. Vamwe vachapesera vatori kana mu government chemchemo. Anditika. But it's asi vamwe vachonaka vachapesera vatori stranded vasina zvekuita sei. Zvekuita anditika. Saka pauri papo anditika. Saka ndoda kuti muchengete statement. Pana statement rakandibetsera inini mu life mangu anditika. That's muchengete statement ndoda kutaura izvi anditika. Anditika. Kazvita tuchibva panapa unonyora pai pasi wozori meditate andika wozoita meditation andika saka ndoda kuti murepeat statement iroro andika ndoda kuti repeat ka 3 andika ndikataura imwe mataura andika whether you think you can or you can't either way you are right. Kwete whether way man. Either way andika either way whether you think you can or you can't either way you are right. Whether you think you can or you can't either way you are right. Zvino zvikurevera munofana arobata zvikurevera. Pane wana akakuta kuti tingoza kuti zvikurevera. Andisa kuti zvikurevera ameditate ari kuona zvikurevera chi. Okay, rega ndi explain anditika. Cause whether you think you can anditika. Chibodzo yaka ndingopesa zvinhu zviri sina basa zvandikutaura. Okay, inzwaika. And whether you think you can anditika or you can't anditika. Andika. Kana uchifunga kuti way you can or kana uchifunga kuti you can't anditika. Either way you are right. What does that mean anditika? If you think you can, you will. Anditika. If you think you can't, you won't. So it's about believing in yourself. Anditika. So believe in yourselves. Anditika. Thank you. Ende amutsiurike andina mai mwanangu tendai nyika haipere problemu yako mwanangu hautere kungotsiurwa mwanaiwe mumoyo mako haufare timbo kuzisa mwanaiwe hausisiripwere. Thank you.